Amai, ungatipo zvavamisira amai apa mberi penya. Munoda kuti tokumbira kuti mutaurise vari kusererese vanhu. Wangu musi wa 15 June ndamamuka tichiwa kwamasekuru akauya kumba ndichida kumupa mari yake yaakanga andivimisa. Saka uyu paakaona tazvika auya kumba ndopaakabva ateera kumba bva ati abandiki ndoda kukuonai ndokubva tazvika aenda ikoko. Saka ndabandiki muri kuona demo iri ndoda kutoti amai vanoda kutovatema ndokuti ndini ndovamutadza kurohwa. Tazvitya waya kuti aita sei adhuma kwatiri zvanzi amai guru ndonyaya yataurwa nechii nemwana saka imimi kuti murambe muri panapa hazviite sei hazviiteba toenda ikonotaura kunani kunana sabhuku seru ndobva ndakiya madhoo angu bva ndaenda kwana bondi kuseru kwasabhuku ndokwabondita apa bva ndatovataura chii nyaya yacho zvikanzi amanje amai guru kuti tidzokere kumba usiku hona hazvichaita pamwe tasvika tosvika kushaya pamwe musikana anoramba nyaya yake Imi muchirara tozoita sei tozoenda mangwana ndobva ndarara uko but tazomuka tichiita sei tichiuya kurairo kuma a mangwana aya ndonyaya yangu ndonyaya yenyu mm. Demo raitaurwa neava rakanga riri pai kumba kwake inga ndauriona akataura kuti tazvitya izvozvo kuti demo iri tazvitya ndiyakaona demo demo ramuri kuonera bwanyi amai vanga vatona Tazvitya wacho ari muno. Ah. Oh, ndo zvakatsanangurwa kuti maida kutemwa nedemo iroro. Ah, zvakanaka. Amai muri kunzwa mashoko ataurwa neapa. Tipewo tizwe. Tipewo demo riri kutaurwa iri. Eh. Kwidzai zvenyu voice kuitira kuti vanhu vanzwe vari muno. Ini ndakatora nabamudiki vangu ndikati bamudiki ini ndafamba ndaneta kwese kwandinoenda vamwe vari kuenda vachisungirwa kwenyu zvandisingasumbiri zvangu zvakaita sei asi kwandiri kuenda ini kuri kunzi amai vako nanatete vangu vari kukonzeresa zvinhu izvi ndokuti ndakaudza bamudiki ndikati a ah, zvikaramba zvichiita zvangu zviri kuitika izvi amai vandichavatema nedemo right amai vamai revanhu avo vakamira Zvinoreva kuti zvauri kutaura ichokwadi chakataurwa. Ndizvo. Eh, chokwadi asina ndamwena ndimumba kwako. Eh, havana kuti makauya naro kumba kwako. Eh. Vari kuti zvakataurwa demo riri kumba kwenyu. Zvikati saka zvauri kutaura ichokwadi handizvo? Eh. Zvinoreva kuti Iwe wakafamba zita rako ndorikabuda. Eh. Kunzi ndorikutadza kuroorwa. Zvakanzi amai ako nanatete vako. Vari kukutadzisa chii? Vari kuti vari kutadzisa kuroorwa. Hamuna kumbobereka here? Ndakabereka. Mune vana vangani? Two. Makabereka vakanga vasipo here? Vainge varipo. Wakadii kukuroyai ipapo? Nhasi vakuzokuroyai maane vana two. Mune makore mangani nhai amai? 42. 42. Mugere naye ndaamai ndaatete ndiana? Ndivamai. Ndivakakuberekai? Ndamai guru. Ndamai guru. Eh, ati mune 42 years. Makagarisana navo ivava? Eh. Vazotanga nhasi kuda kukuroyai. Sign yamakaona kuti zveshuwa vari kundiroya ndei? Inini pandakatanga kuzwa nyaya dzinatanga kudzinzwa ndiri kuchechi pandaienda kuchechi ndobva ndazoimba yangu ndakaparara 24 pandatanga kuenda kumachechi pandazoenda kuchechi kurushinga ndopandakangonzwa futi kunzi amai ako nana atete vako andaigara zvangu vananyarara Vabva zouya abusive unazoona amai angu vabata ndikati ah saka nyaya idzi ndedzechokwadi ngadzikutaurike idzi ndokuziva kwandikaita kuti saka zvavanoita ndezvechokwadi. Alright. Ana amai venyu variko? Muna ana amai vangani vapenyu variko? Nguva vachitaurwa wani? Kune two. Kusei makazoti ndeyako? Vanotaurwa zita ravo. O makusina mambatsanangura ikoko kuti zita rakabuda chinzi nderavo. Matsanangura muchiti mune vana two vamuinavo. Vana two ava makaita musina kuroorwa? Mamakaroorwa here kana musina kuroorwa? Mamakaroorwa. Vanga vasipo here apa makaroorwa nemurume akakupai vana two? Vainge varipo. Saka ndovakazoita kuti muzosiyana nemurume iyeye amai ava? Eh, ndovanoita kuti imba yangu iparare chose. Ndidzoke kuno. Ivo amai ivava? Eh. Okay. Amai hanzi imimi ndimi vakaparadza imba yemwana. Handikuzvinzwa. Hongu. Munoparadza sei dzimba dzevanhu? Ah, mheni. Vanoita sei nhai amai kuti imba dzenyu dziparare? Chii chinoshandiswa naamai ava chamakabata? Toda evidence yakakwana kuti nditaura kuti imba yangu yekuchiweshe yakaparadzwa naamai ava. Musi wakati ndakaona nezvakati, musi wakati vakandibvakachira pamba pangu, musi wakati vakadai vakadai kusvikira imba yaparara. Aini zvokuti ndingawana vanifamba handivaoni. Ini ndinongozwa kuchechi. Ini chakaita kuti imba yangu iparare kuchiweshe. Ndakagerwa bvudzi rangu rekuzasi uku. Ndobva ndamuka ndikaenda kuchechi kwandakaenda ndikanonzwa kuti chi ndozviripo. Ndobva ndamboshingira bva ndagara bva ndaona kuti hazvichaita. Nemuri kuita ndisati kuita zvachose asati kana kutaura neni kana kugara neni kana kuona pese padendiri. Ndobva ndikazoda ini hangu ngandimboenda kundogara. Oh, ikoko ndokwamakabva maudzwa kunzi amai ndo vakagera bvudzi racho. Nana tete vangu. Vanatete vacho vari kupi? Vakangozi natete. Havana kutaurwa mazita. Ana atete nemuroora. Ana atete yangu dzababa. Ava mai muroora akawana ateta. Eh. Asi munomboziva here kuti pachivanhu chokwedu usina kuona vakabata nyama yavadya yemunhu, usina kuvaona vane bvudzi rako, kunanga munhu imhosva. Munoziva here kuti kukati munhu uri muroyi imhaka? Kuti munhu uri muroyi chete, nyangwe ari kudya nyama, nyangwe akaita sei kumutaura kuti muroyi imhaka. Munomboziziva? Aiwa, ndati makambozvinzwa here kuti kuti munhu uri muroyi kuti imhaka? Nhai amai, maudzwa imimi nemaprofita, maudzwa imimi kwamakafamba kunzi amai venyu nana tete venyu ndovari kukonzeresa kuti muite dambudziko rokuti hamugare muimba. Chii chamakaita? Makataura here naamai avo? Makataura here navakuru venyu nana sekuru kana nana baba vanga varipo? Ndiani wamakazivisa kuti ndizvo zvakabatwa izvi? Handina nguva ndakaudza zvabata. Ndakangodzoka ndikagara mumba ndikanyarara. Asi maisada kuti dambudziko iri rigadzirike? Chinonetsa manje chekuti nguva yandakadzoka ini namai vangu vanga vasina basa rababa. Vasingakoni kudzoka zvakataurika. Ko hamuna kuzombodawo here kuti muti "Ah, amai ngatimbofambawo tese mumakare mamakafamba kuti vanyatsokuonerwa nevari kuona kuti ndo zvavari kuita?" Aizvo zvandozvo. Nokuti imimi maita zvekuudzwa nevaprofita, handiti? Kuita kuti umbowo vaprofita vavaudze chi chokwadi kuti amai muri kuita zvakati zvakati. Makambovatsanangura kuti mai tanga chikumbiro dai tambofambawo? Asi muri kuona here kuti nyaya iyi masvikiro yaita kunoku nokubvuma kwese kwamuri kuita kuti pano nyaya yekuatempta murder yedemo? Muri kuona demo iri kuda kupedza upenyu hwevanhu. Vanogara sei munyika muroyi wachembera uyu muinaye? Makaroorwa kwokutanga, makakura mai ava varoorwa, mukadzi wababa venyu vari vakuru varimo. Enhasi unoyu kwakaona mumwe munhu akauya akavatema nedemo, anonzi avatema ndiani? Iwe wakanongedzera demo rokutanga kutema apa, kunzwa kuti dai wakaenda kuna sabhuku uko kunoti, "Sabhuku, ndabata vanhu ava nanatete." Iwewe nanatete namai makatanga kubvunzwa muri semhuri, pasina kuti wafungira mumwoyo rwendo rwombwa rwekuti ndingonovatema chete. Kana ipawa kuti vakazobatwa nen'anga yakauya yakavabata kuti varoyi, vakataura zita ravo vabamai ava, makataurwa nguva yava mukabvuma. N'anga dzakauya dzikunzi ndakazoona mabatwa nabooster, ndabva ndaziva kuti ndimi muri kundiroya. Makataurwa zita rokuti muri kuroya chete. Handambotaura kuti ndiri kuroya. Booster yangoitawo zvaaita machipita anga aita. Saka ndozvo ndakatozobvunza ndikati, ko uroyi hwacho husingapere hwakaita sei? Kuti kutamba unzi tambokukurutswa kuenda kwabooster uko zvapera, anatsika mutanda anaani vese tinongoenda. Nhasi kwani zvimwe zvanyuka kusapo kuti anhu kwaPatrick Maroko kwakazodii, totonotora n'anga dzanhina kwaPatrick Maroko, ndozvaakataura. Alright amai, makamboenda naamai ava kwatsika mutanda? Makamboenda navo kwatsika mutanda here? Vakambokuendesai kwatsika mutanda? Handichaziva kuti anga achiri kuneka kuti anga kurasa. Aiwa, tiri kureva kuti pane here pamakamboenda? kunotsvaga zvinhu izvi pana tsikamutanda naye avo? Aiwa, tsikamutanda aitoita zvaaita zvezvo, ngotsikisa mutanda kazviya izvi, chingotsika mutanda kupfuura. Asi nevava makamboenda here manangana kuti uyu akambomutorai kuenda pan'anga iyi? Aiwa, tinobhenda. Kungotanga kungomuka. Aiwa, tinobhenda. Alright. Musi wakauya tsikamutanda achiita zvaaiita mumusha menyu, vakanga vari pera? Ndozvandikuti handichaziva kuti Mamurimo pane zvakataurika zvamai ava, vakanzi chii? Vakabatwa nerusero. Vakabata nei? Taurisai, taurisai. Vakapinda mumba maipinda nevanhu. Wakuda vakabatwa tagusta, akabata karuzivo, zvikanzi, "Amai, munofamba usiku imi." Zvikanzi, "Izvo vanhu vakodza vakutadza kuroorwa, mune nyengeredzi, mune tsvera." Zvikanzi, "Ndakupomere." Zvikanzi, "Aiwa." Zvikanzi, "Wakasiyiwa." Zvikanzi, "Aiwa." Ayo mazuva aya. Ngatimboikanda kudare. Zvakataurwa muri makazvinzwa here zvitaurwa pamukabata? Zvakataurwa zvimwe vandauzinzwa nekuti vakaita noisi. Asi zvakataurwa. Alright. Dare. Saka ndo saka ini pandabvunza kuti zvakataurwa here kuti munorusero munotsvera vanhu havaroorwe pamusana penyu, zvitaurwa nen'anga yanga iri, ndo zvakapa musikana manyukunyuku okuti kusaroorwa kwangu ndofunga kasingeka kushanda pa Asikati kamutanda ndinoti akashandira akatenga ndabvisa. Pamusoro. Ndabvisa. Pamusoro. Pamwe akabvisa manga maroya kare. Pamusoro ima, pamusoro ima, toda kuziva kuti pakauya tsikamutanda, ichokwadi here kuti kasera aka kakanga karipo? Ameno machipita akaanoita. Aiwa, aiwa. Chenyu kuti kana makakaona. Kaenge karipo. Taakangobata kunge chisunflower kunge chii. Kakaburiswa pai? Aibudisa. Kakaburiswa pai kasera? Ameno mumba make maaibudisa. Mumba make? Maaitora zvinhu zvake. Ndo makaburiswa kasero? Eh. Hakana kuburiswa mukumba menyu? Ai. Oho. Tasimba. Oh, pamakabvunzwa kuti kasera kamunokaziva, makapindura muchiti kudii? Ndangoti handikazivi. Oh. Pakauya tsikamutanda mumusha umu, yakubvunza baba, pakauya tsikamutanda mumusha umu mune vanhu vanenge varimo, ndiani mumwe akanga aripo? Muna baba vemusha, vanin'ina, vakoma, mumwe akanga aripo ane zvaakaonawo, zvaakanzwa, ndiani? Sabhuku ndiye anga aripo zvino, ndiye apo pano. Sabhuku anga aripo? Ndiye akanga aripo. Hapana anga aripo. Vane vada kutaurawo. Alright, vataura. Sungai baba mutaura. Ipo pakataurwa nerusero apo, pangari vakanongedzwa zvisero pa pakataurwa nyaya yezvisero, vangari vainzi vane zvisero pa? Aiwa, vamwe vanga vane zvavo zvavaibvisirwa, vamwe vakanga vane zvavo, vamwe vanga vane zvavo, vamwe vanga vane zvavo. Hazi kutaura zvisero. Chisero chacho chavo. Chisero chacho ihwani. Zvisero. Vedare. Kutaura panyaya yechisero, chisero zvinonzi chachiri ichocho, amai vataura vati vamwe vaibvisirwa zvavo, vamwe vachibvisirwa zvavo, saka vataura chokwadi chavo kuti chisero chachiri chavo. Anga aingori machiripiti, handitomboziva kuti chakabva kupi chisero. Anga ari machiripiti aita, anga ari machiripiti aita, handimboziva kuti chisero chakabva. Seni ndauda kutaurawo. Ataura. Pamusoro. Opening address yaitwa mudare. Inoda kutaura chokwadi kuitira kuti tisapedzere dare nguva. Saka kana uchimhan'ara nyaya yako, ziva kuti uri kumhan'ara nechokwadi kuitira kuti isu tisazobvunza maningi nekuti hanzi izvo pakabuda rusero imimi vese vemumusha vanga vasipo. Imimi chete nemusikana uyo nevamwewo vamusingazive kuti ndanani ndovaibvisirwa zvavo. Zvinoreva izvo kuti mumusha menyu dare rachiremba uyo rarisina kuitwa welcome kana kuti pane zvamataura naye here kana kuti hameno. Imimi ngobudai pachena kuti Ndozvakangoitika asi nyaya yavo yekuti ndakazvityiswa nedemo asi izvi ndozvakaitika. Mukatibvumirawo ipapo kuti ndozvakaitika tinotangira ipapo tichienda kumberi ende kumberi vacho unenge usiri kure kure kuda vatapedza nyaya. Tatenda. Eh, zvaBooster ndozvakaitika inga tadaro wani kuti zvaBooster ndozvakaitika. Saka ndakazobvunza Terry ndikati nhai Terry makabva kwaBooster ndikatorwa zvandakatorerwa saka vautanga futi zvimwe zvinyowani. Ndakamubvunza kuti ndochiziva zvipi manje vautanga zvimwe zvinyowani zvaBooster akabvisa zvaakabvisa iwe vautanga kuti zvinyowani saka ndakanotora zvimwe futi kupiko Ngatibatsiranei panyaya iyi. Pamusoro yama. Tingarambe tichitenderera. Iye ari kubvunza kuti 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 imimi wakazotorera musikana muchiti hatifambe test ndikuti nyaya iri papi. Aiwa ndokutora. Ndaandaisa kwasabu. Eh, mira yangu ndimbo ndifambe. Ndaandaisa kwasabu. Kechipiri pamune vanina baba vemurume wenyu makazomapira kuti mwana anditi zvakati. Kutaurirana. Imimi abamudiki venyu makaudza abva atiwo kuti Yachinyaya yanga ichikuto ichikutogadzirisa. Andikona hangu mai imimi ngokudai pachena chena mukudai. Kuda pa andikuza kuda pachena kwamukutaura. Regai tibvunze pacho kuti tingarambe tichitenderera nyaya iyi. Hatigoni kutaura kuti apa pakamira sei apa pakamira sei. Nyaya iyi patingarambe tichiitenderedza tichidzokorora kwokutanga nokupedzisira. Mai ava kusumuka ndiko mumhan'ari. Chinangwa chokuti mai vasumuke vamhan'ari. Nyika ino munhu wese anoziva kuti n'anga dzakafamba vana booster ivo vakafamba. Vamwe vachibata chokwadi Vamwe vachitawo machiripiti avo kuita sei, vanhu vamwe vachibvisiswa mombe, vamwe vachibvisiswa zvii, booster wakafamba zvechokwadi munhu. Asi chinangwa chasumukira mai ava. Dare rineri nderokuenzanisa. Dare rineri harisi rokupesverana. Dare rineri harisi rokukuza kuti nyaya yaizosvika pakaomarara. Kuzoti yakabva kudare kwaMasembura, vanhu vaiva vasvika kumba bva zvikunotemana. Demo riye rikabva razoshanda tichiposerana zvinhu zvisina humbowo hukuonekwa nenyama. Karusero kakaonekwa asi akanga kakanyorwa zita rokuti hauroorwi. Kana makubvunza kun'anga uko kanga kasina kunyorwa kakanhongwa nen'anga. Vari kuti chinenge chinenge sunflower eh, chinenge chii zvinhu zvaitwa nen'anga. Chinangwa china amai ndechekuti muchenjere demo ririko guru rokuda kutemwa. Mukuzvinzwa? Vanoda kutemerwa kuti sei ndisingaroorwe. Mushonga wakuzoshanda makutarisira ukamuza wakamboroorwa ukazvara vana vaviri. Muroyi mese muri kurarama varoyi ava kwei? Mumusha mese hamuna varoyi here? Varoyi variko mumwe anotokura naamai vari kutoroya. Achitodyawo zvekuroyiwa wakatodyawo nyama mai yako kana vakaroya unoroyewo futi. Nokuti wakadya nyama yamai vaikani. Chatiri kuda kudzivirira sedare nyaya yekuti musikana wabata huroyi wafamba panotaurwa zvinhu wafamba wabata panapa mweya wakukugara kana kuti ndouchaita kuti ukavatema unoroorwa here mweya wedemo wadii kuuregedza Watanga waita zvamaita izvi zvokusvikisana pamatare. Watanga waita izvi zvokusumuka kana musingade kutongwa mudare rokwenyu rokuti munohukama kana kuenda kwaChitundu kana kuenda kwaMasembura. Ini ndatambura nenyaya yangu iyi. Pandinofamba pese vanonamata vanoti ndinoroyiwa. N'anga chaidzo dzinoti ndiri kuroyiwa naamai ava. Ndiri kukumbira kuti vandiregerera pakuti zvavari kundishandisa. Kukukumbira kwandiri kuita kuti utange waenda wona kuti zvese zvataurwa namai hapana chawaramba. Hongu demo ndandiinaro ndaida kuvatema handidare mazvinzwa chidaro. Kana wakuenda kumberi kwedare, dare ramasembura rakutadza. Hongu yedemo, it's attempting murder. Kuponda munhu, kumuurayira uroyi husina humbowo hwakakwana. Vakambokuregerera mai nababa vako varipo ukaroorwa ukazvara vana vaviri wadzoka wauya apa mimba yako ichingotambudzika uchingoshupika unogona kushatirwa asi dzidza kugara pasi unozvipira kune vamwe dai kana kudari kusina kumbosvika zvakadaro. Kana iri nyaya yemaporofita maporofita apesanei Izvozvi kunotori nemunhu ari mumba mutumburumbu akatemwa nenyaya yakare yekuti izvo ndimi kundishaisa basa, ndimi kundishaisa chii, ndimi kundishaisa chii. Ana amai mukatedza maporofita munotopedza dzinza rese nenyaya yemaporofita. Nyatsogadzirai zvakanaka-naka mukati medzimba menyu. Maporofita siyanai navo aya. I think iyi dzidziso yakupuwa nani kuti tisiyane nezvozvo but kana uchirwadziwa ndozvinopa kuti uite se uende kune maporofita ayo asi chiona haidari kuti mwachengeta chimwe chinhu chikuru kuti demo iri ratema vanhu vangani musikana uyo ati ana atete vaviri ana tete vaviri vobva pati futi zvakare vobva pata amai vechitatu demo richashanda nei amai vanoda kutaura Saka muri kubatsirana imimi nemuroora wenyu kuroya mwana ka? Ndozvaari kundiedza kutaura kuti tikubatsirana kuroya. Inini ndandikumbera hangu kuti chero akati kumaporofita kun'anga here kwanoda kuenda neni chero ariye ari kundikwidza hangu kuti bhazi kwese hakuna kwandinoenda. Ndozvandinongoda pamuzukuru wangu kuti tichenesane naye panyama yangu ini. Ndoda kuchenesana naye. Kwese kwaanoda anoenda neni. Chero achindikwidza chete. Regai ndimbokupindurai imimi. Horaiti anenge achikukwidzai. Handi akuwedzera dambudziko futi pane rimwe. Munofanira kuzvikwidzawo mega imimi kuti muchene. Eh, munofanira kuzvikwidzawo mega kwanenge kwanzi handei. Munozvikwidzawo mega imimi kuti kuti muchene. Nekuti uyo asiri anoda kuti muchene chete imimi zvakurwadzai. Saka munotsvagawo yenyu mari mufamba eh, kwete kuti iye akukwidze iye asino handi ari kutotambudzika futi. Mumusha munana baba varimo here? Mumusha munana baba varimo? Alright, nhai baba. Tachikumbira kuti tikubvunzewo. Simukai aMurewa. Murewa simukai. Varipo. Eh, simukai. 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 Asi zvanyora zvichiitwa baba zvakanga agumbuka iye kuti izvo zvakutaura naye akadai akakune kana kana vana vemunhu Ya, pamusoro imwe ndida kukubatai nokuti eh, ava vakataura nemuramo ava anove ndimi anambuya tazvitya mwana akataurira baba mudiki kuti baba mudiki ndo nyaya iripo ava ndichazovatema nenyaya yekuti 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 hamuna kuudzwa papi munhu asina kukuudzai ndiye akamedza nyaya asi yakauya kwamuri ana mureva nokuti ndimi akazvichenjedza mudzimai wenyu kuti wokuende Ndachikumbira ivo vabva mukutaura nevamwe vavo vakaudzwa chii chavakaita kusvika pari nhasi kuti vaone mumiro wakaita nyaya iyi nekuti Vanenge vane masides ekuti uku uku hatifanirwe kudai uku tofanirwa kudai. Ivo chimiro chavari kuratidza chii sevarivo varidzi vemusha ndivo vabereka mhuri. Asi kana pasina chevari kuita, chikonzero chii chekuti hapana chevari kuita nenyaya iyi? Nekuti nyaya ingadai yakutozouya kunoku ka, chachimwewo chidanho chatadzwa naivo varidzi vemusha. Saka ivo ndaida kunzwa vega vachinyatsokuma muno kuti vakadai vakadai. Kana pasina zvavakaita, toda chikonzero chekuti sei vasina zvavakaita. Tatenda. Eh, pari kutaurwa nababa vagara pasi apa. Manzwa amai ava vachitaura vachiti baba mudiki vangu vauya vachiti demo riri mumba rira kutemei kuti muri kuroya uyu. Vakabva pamba vakaenda kwasabhuku. Baba mudiki kumba ukaita demo unoda kutema ini pauroyi. Eh, ndikutsigira mazwi ari kutaurwa nakomuredi apa. Ana Murewa, Sabhuku dai ariye akatora kuwanda kwamakaita muno munoti vana vatatu varimo. Sabhuku wechifour akakutorai makamboungana sedzinza kuti mwana zvauri kuona uri kuzviona sei ende zvakuzosvika pakutitorera ngozi kunanga kwakatoreruka pano kutema. Inofunga kuti nyaya yenyu iyi nyangwe mambo vasipo inoda kutoti mhuri mai nemusikana nana baba mugare semhuri mutange mataura musikana nakunama mubate chokwadi pavanhu vaviri ava umbowo ukabuda pavanhu vaviri kuti hezvo chokwadi kana kuri kuenderera mberi hatienderere uye ane chokwadi Mopuwa tsamba namambo voya n'anga inopinda mudzinza rokwenyu monyatsoonekwa nzvimbo iyo zvechokwadi huripo uyu musikana zvechokwadi munyama wake nokuti kune vasikana vakatowanda uku kureva kuti vasikana vese vakaroorwa mamutore uku uyo ari pamusha kapababa akatogara mumusha uyezve kuti takada kutarisa tichapa manyemwe kuvhairira kune mvana dzinenge dzabva kuvarume dzichitouya dzichitotonga mvana idzodzo mumusha menyu atadza kugara ikoko kumusha kwake akuuya kwamuri wokumanikidza imoiswa musaga nemwana musikana mandiroya iye ano mabasa asiya kwatiro vambonanga chete kwambochembera varoyi iye amaiguru vandiroya uye andidaiso makajaidza izvozvo munzvimbo vese munhu anongomusumuka chita chingoti inini kana ndabva kumurume wangu ndichangototi ndinhinga akandiroya Huroyi hunozotanga kungoroyiwa chete wamboroorwa atombozvara mwana ozongoti ndokunza ndagara pano zviito zvako zvakanaka here wabva uko mabasa acho akamira sei munharaunda yauri mai ava ndovari kukuroya sei chete here kana kuti kana umwe maraini unongovajadagura kana akanoningira ko unongomutuka kuroyiwa chete ikoko endai munogara vanhu vakamurewa munyatsoona muongorora kugara kwaadzimai venyu muongorora kugara kwamubvana wenyu modzoka kwamambo muchinyatsotaura mupuwe nguva yekutora n'anga imwe yekuongorore nokuti apa tikutoita mahumbwe ekarusero ekani tione n'anga nhatu dzinotaura kuti karusero karipo ndozvingatoita apa hapana umbo wakakwana Ndongoma kana ende kazhinji chirikadzi mumusha chikorobho chevanhu. Ukangoita chirikadzi wachikorobho zvakaipa zvese zvinonangana newe. Musajaidzire kuti muti hai haa chokwadi n'anga dzaitaura hee n'anga dzaizoti dzokororai nyaya yenyu dzokorora vamasembura dai mavapa nguva futi yekutsvaga kana muprofita vane mbiri zvidzokororwa muti takamboitonga bete mwana akasinganyiko Zvichitanga zvekunzi kufamba aiwa muruda kufambirei kuda torai n'anga iuye mumeria munomuka tichinzwawo tese padai kuti nyaya iye yabuda pachena. Ana baba Mureva vakasimudza ruoko vanoda kutaurawo vanowana umbowo. Pamusoro vedare ndofunga nyaya iyi payatangira Eh, pakakurukurika svondo rapera paseka patakauya munomu takapiwa nguva yekunzi chiendai munogara pasi ana murewa chokwadi eh, tisati taenda ipapo takatanga kutora mwana wedu inini nasabhuku mwana wedu naamai ava tikanopinda mumba tikakurukura chokwadi mwana uyu haana kumbonzvenga vakasvika iye akachema ava vakachema vachitaurirana mashoko avaitaurirana tikabva ipapo ndikati inini ah no zvatakuita isusu ndakuunganidza mhuri yangu yese yemba muno makenesi yese ikange yabvuma kuuya tokurukura nyaya iyi nokuda kwokuti mwana wangu uyu aitaura kuti imba yavo yese ndozvavakatobata vese. Ndikadati asi vamwe ava vanoramba kudaira mafoni avo. Ndobva tabuda tawirirana kuti tichaunganidza mhuri. Ndobva ndaedza kuchifonera mhuri iye. Ah, vamwe mafoni haasi kuita, imwe inongoringa haisi kupikwa. Ndobva ndashandisa ini chisimba chongoti ah, nyange ari mudiki zvake ndikachifonera mudiki wacho. Sikana, ndobva ndamufonera ndati ah no. Kuno kune nyaya yaCherity naMeguru havasi kuwirirana, vada kutotemana nematemo. Saka ndauchikumbira iwewe nyange uri mudiki hako chifonera vamwe vako kuti hanzi nababa tsvagai zuva ratinosangana kuno kumusha. Mwana wenyu ndobva aita saizvozvo. Aita saizvozvo eh, ndofunga mangwana acho mukomana hafonera neni kugara nokugara. Ndakanzwa andifonera ndikabva ndangoziva kuti ah inyaya iye. Zvikanzi ah kumusha kuri sei ah kumusha kuri right mwanangu ah zvinhu zvakadii. Ah, ngobva ange anga kuda kunokata ndati ah, ko wakanzwa here nyaya yekuno kumusha ndikukudaika kuno kumusha zvikanzi ah, ko kunei baba kana taona ita mhuri yakenesi yese sezvamuri kuti huyai kuno kumusha tisangane kuno nyangwe mukandifonera na 12 kuti baba tauya huyai muzondiona ndinouya vana vangu havana kukwanisa kuita izvozvo mukomana uyu akazofona amangwana ah, acho Akati, ah baba ndaedza kufonera vamwe vangu vese vari kutsika tsika. Saka zvinoita here kuti nduye hangu inini? Ndikandati, ah mwanangu ukayorwa zvangu fana kuti hapana zvandaita. Noda kwokuti ndaida mhuri yenyu yese. Mukomana akati, ah ndauya zvangu ndikati auya asi hapana zvatiri kuita. Mukomana akauya zveshuwa kubva svikomba kwavo kubva arara akazondifonera kuma 9 ndikanzi ah baba ndakauya ndikati ah alright ezvo zvinhu tiri kuchikoro asi ndiri kuuya Eh, sure ndakazobva ini kuchikoro ndikobva ndauya ndakafunga kuti ari kumba kwangu anga ari kumba kwavo wandasvika pamba ndikati ah, ko elvis ambosvika here panapa zvikanzi ah elvis haana mbouya akati ah wo aore kubva ndamufonera kubva ndakumasitoro baba ndikobva ndauya kumasitoro pamusoro imweyo tanga chikumbira kuti ungonangana nezvamakazo pamakasvika usinganyanya kutaura nhoroondo eh, pandakasvika ndepekuti Ndaona kuti ndakonana nemhuri yangu yaramba kuuya. E, tauya kuno kudare nokuti amai guru atikavapa go ahead kuti amai kuzvarangu imimi chimhangarai nyaya iyi ndopavakauya kunoku. Saka isusu muno mudare takamisikidzwa pekunzi endai munokurukura semhuri ana Murewa. Inini kubva ndaenda kunotsvaga ana baba wangu Andoro naSimbanega vekwachakaona. Kubva vakoma wangu vanogara. Kobva tanogara dare redu kumba kwaamaiguru ava. Amaiguru takaona kuti gara ti tikaita varipo hazviite regai tivabvise kobva vanga vanga vasipo. Takaikurukura nyaya iyi. Taikurukura takanowirirana pekuti ngatifambei. Tasvika pekuti ngatifambei pakati panoda mari. Ngapatsvagwe mari. Inini nechisimba changu wandati paimba ndichiverenga dzimba dzangu i4. Ini Joseph Kenneth Mark ndikati imba yega yega 50 dollars mari tinoida musi wekuti taakufamba kubva tawirana kuti musi wechipiri tikandati a ini ndiri kudhibhi zvikanzi a mune madzoka pakati aura ini ndiramba ndichiramba hazviite chipiri zvakanaka chipiri chiye takauya tikasvika pazimuta eh, tasvika apa vangu varipo motikari yanga iripo tatine vana vaviri vakomana zvakanaka tasvika pamuti pano Eh, motikari yauya yanga ina baba wangu ah, vandoro vanga varimo tichiti tichanotora vekwachakaoma eh, takuda kuitanga rwendo rwedu kuti tichifamba pakanzi eh, mari hapana mari yawanika here akati ah, ini ndakati inini munongondipidza ini changu kungogara zvakanaka Amai guru vanga vari ready vanga mari dzavo. Charity auya vakachibvunzana nehanzvadzi yake. Ambuya zvakamira sei? Charity akapa chichemo chemari mari handina. Ndatoona manje rwendo rwanatorufamba sei kana pasina mari. Haa ngobva tanyarara paya kwataona kana kuti apa apa pasina zvinhu zvokuita. E, baba Andoro vakapa pfungwa yekuti ko kana mari pasina ko zvingadii tete ndokwatinamhora tikati a ah, zvinoita chete takabvunzwa nehanzvadzi yake kunzi izvo neambuya kuti ko kwenyu kwachiri seruku tikaenda zvakadii mwana wangu yakadaira zvikanzi hazvigone tiende kwachiri seri makati mazviite toda kuenda kumuprofita anetsi ane tsamba Vobva vadairana zvikanzi aiwa isu takazvipira kuti tikakuti kuenda kwachiri seri. Munogona kufonerana nemaprofita enyu, isusu takudhisaida tiri panapa. Isu ngatichandei kwachiri sei? Ambuya vakaramba, vakaramba, kuramba chakuti mwana waramba. Kusvikirira tamboisa kuna Andoro. Andoro vakaedzawo nekuti pano vati, ah muzukuru chichi ndo asi asi nemuzukuru. Andoro vakamutadzawo. Kusvikira muzati zvinobhowa kuti vanhu vasiye mabasa enyu, handidi kunyepa. Eh, ndakasvotwa zvoda kutange ndichamurova mwana wangu. Kuti mwanangu ukangochitaura zvina zvakapusa zvakadai ndiwatiunganidza iwe ndiuri kuziva umbowo hwako takunditi ngatichande kumuprofita wako wakuti makati imi mazvi tisida kupa goaide kuti handi wakuramba futi zvikanzi a ah, ndakugina kwa kuchiweshi kwani kuchiweshi kurushinga Vatambe, ene makutaura kuti kurushinga, makamboti mi kwachiri sei? Kurushinga makakuenda rini? Ha, paipa kutambidzana mashoko, ha, paipa ndada kuda kuti ndichada kurova. Mwana wangu angu hake rengoti, ah, manje kana kuti ndifambe nanhu vakadai hazvichatoiti. Ini achati chienda ine tsoka. Chienda ine motikari indotera netsoka. Kusvika nyaya ikazotengwa naAndoro. Saka kubva ipapo ndopakakonera rwendo, ndopatakasvika isusu. Saka hameno andoro kuti vachimbotaurawo kuzivo kwavo. Saka ndanditi vanhu vambotaura ndozopedzesa. Muromo wataurwa naamai apa vanga vatsika chaipo pakanga pasarira nhau svondo yakapera iyi. Mambo vakati nhau yakurumidza kuuya kuno. Iri mhosva yekuti aiunza kuno ndisabhuku mwana wemumusha mupi mamushore ndobva akwidza kuno. Yataurika zvishomanani musana akanga asipo. Murume wakataurika muno ndokuti akaramba summon. Okutaura mataurwa zvakaita akaramba chi summon. Hazvikanzi asi hazvitarise kuti nhau itaurwe. Saka mambo vakati chenya munogara pasi. Zvamunozenge makohwa anza yamawana ndoyemozotiigira feedback kuti tahwina apa. Netarget yainzi musi wa 20 muuye neanza kureva nhasi. Ava vakazondideedza ndikaenda tikanotora aSimbanegai tikagara pamba tikakurukura vakasvika mukuti ngatifambei. Chakanzvengesa kuti toda kuenda kwakati takaziva kuti pamwe ava vachafonera kwaTareva kune vanhu vanoziva kana kuti ava vachafonera kwaTareva takati tosotaura tapa point tapa motikari tongoti hachienda ikoko tazosvika ipapo pakashaikwa inonzi anza kuona kuti vanhu vafambirana nechinhu chemangabanga asi zvatikambokurukura zvaive nechokwadi ambuya vakanzwa chitiratidzai kune mumwe chete akambokunongedzai zvamuri kuita toenda ipapo tozotsvaga vamwe ndopaanzi kurushinga kure saka nhau haina kwayakafamba ndinotenda muromo wenyu wamamataura kuti kana zvinhu zvakadaro ndotsera yatakafamba nhindaive navo vana pakaita kana takutaura anonzi makuru chose havana kuda kugona kuremekedza dare sematumiro arakaita kuti nhau iitwe saka mine vanga vaita anza yekutaura kuti nhasi vanyore judgment yavo ziva kuti nhau iri papa zvino apa hapana chakaitwa hapana ndo mapera aya ini ndiwo semunhu ndaona kuti apa ndikutambiswa bhora redombo risiri bhora ndobva ndangoti vhari ende vanodzosera kumba kwavo nditora kana mambo vabvunza ndongoti makandituma mahara hapana chakanofamba ende zveshuwo hapana two days dzandauya kuti ndakaungisita nguva yacho hapana chakafamba Zvakanaka, regai ndingoti tingoinyaradza inyaya. Ndiri kuti imimi hamuchatsvaga munhu anokuvhenekai, sisu ndisu tokutsvagirai. Dare ndorako kutsvagirai chi kana ndichiremba kana muprofita tokutsvagira nekuti mega makundikana pari kuda kuti pachena parege kuramba pakadaro ndisingazive nyaya yedemo yedemo inotongwa nemapurisa Nokuti tisingazive iye mwanasikana. kuti iye ari kuzvifambisa sei zvedemo kuti ndiyo nyaya yachiinayo here yedemo yekuti ada kutema amai. Vakazvinzwa, vakazvinzwa, mazvinzwa here zvataurwa nemwana zvidemo? Tinombotaura padiki diki pedemo. Mazvinzwa zvaataura, uri kuti kudii? Aya nyaya yatataura amai, hatina kuti nyaya yapera izvozvi. Tatisi toda kunyatsoziva zvekuti uyu akakumbira nyaya yekuti yedemo. Ndiregerereiwo amai. Aiwa, ndikataura nemi tichidairana hatinzwana. Inini ndinofanira kutaura ndopedza ndokupai mukana wekupinda, nekuti tikaita setiri kupopotana tiburitse chinhu. Pamwe hamusi kunzwisisa zvandiri kutaura. Ndiri kutaura nyaya yekuti demo raakataura nezvaro inyaya yakazvimiririra, yakasiyana neyekunongedzwa kwenyu huroyi. Hani mazvinzwa zvandiri kutaura? Mapapata? Ehe. Saka uyu mwana ari kuti paakanga aine vabereki vake vamwe vakakumbira ruregerero, ndisingazivi kuti rwakasvikawo here kwamuri. Saka ndozvakabva zvasvika kuti nyaya yedemo tiizorore kana tichibvira. Right, pamusoro nyaya inoona kunge yarebesa ma maonero angu ka, nyaya yakakanganiswa kubva pakutanga, zvekuti pamazosvika pekuti dare ndorichatsvaga chiremba, kufunga ndopairi pandiri kuti yakakanganiswa kubva pakutanga. Panzi tazvitya ndiye akaudzwa, and aifunga kuti anga asiri suppose kumhanya noudza amai. Tazvitya anga ari suppose kumhanya ndiye kunoudza vakoma vake nemwana wavo, voronga solution kuti vosvika seizvi. Sati kuti nyaya yatadzwa yakatotadzika mafambiro yakaita. Saka ndingokumbira kuti dare ringopedzisa nyaya kuti kana rine zuva kuti pari kudzokwa kudare musi wa3 ndopachange ratsvaga chiremba pakati apa, ya tikwanise kuti tiite dzimwe. Saka zvakutongoreva kuti next dare todzoka futi pano. Iro dare zvarataura kuti next dare, murawo wedare rinenge ndozvee zvandati hatidi kunzvenga nzvenga zvinhu zvinenge zviri pamutemo, zviri pamutemo. Murawo wedare rine ukapuhwa samoni, saina samoni yako. Musikana anonzi akaramba kuti samoni ndokokutanga hurudu hwatotanga. Samoni yabva kudare akaramba kuisaina, vana baba vako vari kukuti hatiite zvakati. Aiwa, vachimupa samoni rake nhasi. Samoni rako nhasi wamira pakutongwa, samoni wakaramba kusaina. Chinyorai samoni rake muvape. Munhu kana uri munyika munhu Samoni renyu muchariona modzoka musi wa 20, musi wa 3 August. Muda kutaurei baba nokuti nyaya chatopera maita vadii? Musoro wedare, kuramba samunhu kunokonzera kuti kana kumba kwaaigara kwenyu kwanaanoratidza kuti unosisa kana imba tichebva kuti kumba kwedu kune siya dzimba dzedu tichazotenga dzimba dzedu. Chengetai misha iyi, misha inokosha. Hakuna imba isina ngoyi. Kwese kwatakaberekwa munhu wese ari muno kune uroyi hwakawanda, but wakakura kusvika apa nhasi uno makuendesana mudare naamai vako nenyaya kutadza kuchengetedza murume wako wokutanga wawakainaye, mwana wamai vako ndiye anga ari wako. So wakuda kutsvaga umwe murume ndeupi? Wopiwa samoni woramba, zvakuratidza kuti uyu ndiuraya. Right, samoni richapiwa. Chinja ndiringokumbira sedare, taurai zvichazenge zvichidiwa musi wa 20 wacho. Kuti munhu nemunhu hapana anozokwanisa kufamba achitsvaga vanhu. Munhu nemunhu anofanira kuziva kuti musi wa 20 vanhu vachaiva vakagadzira ichi neichi. Musi wa 3 kana musi wa 20 tiringomudzokoro. Taurai. Uya kuti ndakafamba maprofita ake. Maprofita ake ndeanofanirwa kufambira atora wemuno azoona imi muchinzwa. Ya, dare zvatinoita pamusoro pane zvinogona kuitika nedare dati munzwisise uyo akafamba akanzwa zvaanzwa kana isu taakuita sedare so hatitsvage akaendwa neava tinotsvaga vedu asi kana tazoona zvakasiyana ndopatinenge takuzodzoka kune ava kuti wenyu akambokunyepera tinenge takumuda mani because anenge akanyepa saka apa tiri kuti dare ndoraakuita se anenge akapeshanisa vanhu taurai tinzwe seneta ngoti igaga akaseneta Ndachikumbira vana baba vemusha vaunganidze mhuri yavo zvakare vogonopemhena kana vakuzouya kunoku vauye neanza yakachena nekuti nyaya iyi ingazosvika muna mwedzi wembudu isati yapera. I think ndo nyaya yambotaurwa navo kuti vakakwanisa kunge vachiungana nepachavo asi hapana chakadii chakabuda saka pamwe Okay, pamusoro iyi ndoda kungopedza ndichiti zvazviri anza iri pakuti kana isu taakutsvaga chiremba kunoku anobhadharwa nemunhu akunwa saka vanhu mwana makapata chigarai pasi Apo panotaura comrade Mabuda baba vasungwa kuti vakatofonera mhuri yavo mhuri yavo yakakonewa hwani akauya mukoma nerubhizi vachipinda motikari kuti vachienda kwavanonosangana kuti vataure ndopakaita makakatanwa apo asesa wamambo vanga vatopuhwa basekuru wavo vakazvitadzawo saka dare zvinezvi rapedzisira pokuti dare richatsvaga rega rodaidza mhuri yese zvakutoitwa nenyika dare ratsvaga munhu anouya kunochenyura vanhu ochenyurana baba nana tanga tichimbotaura kuti kana wapuhwa uri mumwe kuitira kuno vamwe vachapuhwa mapepa ukaona samoni rasvika risinzi rabva kwamambo tambira samoni ouye wotaura kana usina mari unotaura wakamira ndatora samoni ndaona tsamba yabva kwamambo yati ndiuye kuda kuenzaniswa nokuti pano rufu rwunzi demo iva munogona kunyeperwa nzeve hanzi avaregera achaita zvedemo ezvizvo zvaari kuplana mai vari mudhenja zona vari kutotemerwa uroyi hwavo nomunhu agadzira demo vaakambori-gadzira demo akambokudza kuti ndakuda kuvatema saka musikana uyu ngaaudzwe kuti izvo zvauri kuita zvine ngozi kumhuri yekwako maona kutema munhu kuuraya munhu imhuri yese naasina kuroyiwa Ndozvakikona vana vangu. handiti hazvitenderwi kutaurirana gara vanzwa zvarwadza gara vanhu utaure nevanhu vanongofungira mumwe demo iri ndo richapedza nyaya hazvipedze nyaya unenge uchiita nyaya uchiite I think mochimbo munogara pasi moya date rataurwa.